Ini nyaya yangu yakamira sekudai. Muna 2008 ndaiva ndichiri ne9 years ndipo pandakatanga kuziva kuti amai vangu vairwara. Amai vangu vainetseka nechirwere chekurasika pfungwa. Saka pakatanga mama kurwara, taigara sefamily takati mama, dad nemasiblings angu. Dad vangu vaiva munhu aisagara pamba, vaingopota vachidzoka kumba here and there. Saka isu taingogara namama nekuti hakuna munhu aikwanisa kutitora, kunyanya hama dzekwamai dzaisatoda kutitora. Saka mama sezvo aiva munhu aisanzwa zvakanaka pautano hwavo, vakatanga kutigezesa after every 3 hours. Vaitigezesa dzimwe nguva tichimutswa pakati peusiku togezeswa, tobva tazorwa salt namama. Saka ndakati ndava grade 5, dad vedu vakazoona kuti situation yainge yanyanya, nekuti ini nevanin'ina vangu takapedzisira tatiza pamba nekuda kwesituation yedu. So takazongotiza tikaenda pamwe paichengetwa vana, takazoenda kunogara kushamwari yaBaba, asi taisabatwa zvakanaka. So nerimwe zuva dad vakangouya zvisina notice, vakawana tiri kumombe tisina kuenda kuchikoro, vakabva vatitora. Saka dad vakati vadzoka nesu kumba, upenyu hauna kumbochinja. Zvakangoramba zvakadaro, mama vachirwara. So nerimwe zuva dad vakangomuka ndokutitakura, vakabva vasiya mama vega. Mama vakazotanga kugara kwana gogo. Saka isu takazotevera ikoko, tikatanga kugarawo nagogo. Asi the situation was too bad because mama vainge vava kugara vakavharirwa mumba, vasingatendedzwi kubuda. Iniwo ndakabva ndatosiya chikoro kuti ndikwanise kuriritira mama. Chandanyanya kutaurira nyaya yangu iyi ndechekuti ini handichakwanisi kuregerera hama dzamama nekuda kwezvavakaita kuna amai vangu. Chinondirwadza ndechekuti kurwara kwose kwakaita mama, vanasisi vaona nasekuru, hapana kana ipinda murumu mavanga vari kuti vaonewo kuti vari sei. Iniwo ndakazotanga kuitawo zvechivhenda kuti ndikwanise kutenga chikafu, nekuti pamba apa tainyimwa chekudya. Ukuwo baba vedu vakabva varamwa, vakanogara kumwe. Mama vangu vainge vava kurarama upenyu hwekugara vakakirwa mumba. Mama vangu kubva zvavakarwara havana kana pavakamboita zvakanaka. Dzimwe nguva vaiti kana vakakwanisa kuvhura dhoo, vobva vabuda voenda votoshayikwa. Chinondirwadza ndechekuti paya mama pavaigwejenura dhoo, hama dzavo dzaingovasiya vachibuda votoenda. Saka ini ndakararama upenyu hwekugara ndiri kumasowe ndichibvunzira kuti amai vangu vakarasikirepi. Dzimwe nguva taivaona after some days vakazvimba makumbo. Neimwe time amai vakangobuda tikazovawana, asi vainge vabuda musana. Then last year December mama vakamboita sekunge vava nani. Then muna January zvikabva zvakwidza futi, mama vakabva vaita serious. Mama vakarwara kusvika vava kusakwanisa kuenda kutoilet. Ini nehanzvadzi yangu ndisu taitovagezesa, asi hama dzamama dzaivepo. Mama vaingozvibatsira mu1 room iyoyo yataishandisa. Zvaiva zvinhu zvainge zvakangooma. Mama vakazongotanga kuita maronda pakati pemakumbo. Hama dzamama dzaiti kana ndikadziudza dzongoignore. Then last year ndakati ndichigezesa mama nenhau yekuti vaisakwanisa kumira vari voga. Takatombodonha pasi tiri tese pandaivagezesa paya. Ndakazama kuudza mainini munin'ina wamama, but akangoignore. So the next day ndakati sezvo ndisingakwanisi kusimudza mama, regai ndivaite dry wash. Ndakati ndichiita sekudaro, kwakabva kwauya vamwe mainini vangu munin'ina wamama. Ndakavakumbira mainini ava kuti vandibatsire kusimudza mama ndikwanise kuvaisa pamubhedha, nekuti ndainge ndatoona kuti mama vangu vainge vatochando, but mainini vakatukirira zvisingaite. Vakabva varamba kutakura mama. Takatozobatsirwa nevanhu vemuraini kusimudza mama. Then later that day ndakati ndichidyisa mama porridge. Musoro wamama waitova pamakumbo angu. Vakabva vangoita sound ndiye zii, vakavhura maziso. Takaedza kuti mama, but havana kudaira. Ndakamhanya ndikanodaidza vana mainini, but musi uyu hama dzamama ndipo padzakatanga kupinda mumba maigara mama. Asi makore esaya vaisada kupinda mumba umu. Izvinhu izvi ndikazvifunga zvinondirwadza, zvinokonzera kuti ndisakwanise kuregerera hama dzaamai vangu. Nazvino ndikatarisa hama dzamama vangu ndinonzwa kudzivenga nezvadzakaita kuna amai vangu. Ndinokumbirawo advice guys kuti ndoregererawo hama dzaamai vangu here, kana kuti ndoramba ndine chigumbu navo nezvavakaita izvi. Zvakandirwadza zvisingaiti.